Vakomana vantinzi ombereka. Kuombera hakutanzi kudai so kwamunoita. Ne. Ko isewa nhondo pamberi pamambo. Nhondo munoiziva here? Aiwa. Hamuizive? Eh. Munoda. Hatisa tapinda matare. Kuombera kunoda Kuombera kuombera chiri kumba mombere. Ah, toombera so. Yeah, pamusoro rega kake chituko yamuna ndakatongwa. Saka naye anobhadhara enda unyatsotaura chausinzwisei chii? Inini chandisiri kunyatsonzwisisa chandiri kutaura mapurisa ekwamambo yakauya yakati payakapisa banda yakauya yakati tiri kuda mbudzi ndikati handina mbudzi yacho Faya nhasi unoyi ka vayauya vanditi tiri kuda chi mbudzi yedu yatikayanoita izvi izvi Handiti. Nemari yedare ndinonzwa ichinzi wakaihwina nyaya yedare unodzosewa chi mari yedare saka ndiri kunetsewa nemapurisa ekwamambo kuti tiri kuda mari yedu tiri kuda chimbudzi yedu saka ndaida kuziva kuti zviri kubva kwandiri here futi kana kuti Iye chakaita kuti ubhadharise mari yedare uchiziva. Ah, inini chakaita kuti ndibhadhare mari yedare Uchiziva here? Ndakakonzeresewa. Ndobvunza wasanzopindura zvandati kuchiziva chakaita kuti ubhadharise mari yedare. Ndakaisiwa banda banda. Ayo wakaisiwa banda ukaudzana. Nyaya yakatanga kusvika kuno usati watouya. Eh, nyaya Sai munhu aitirwa chinhu onyarara. Nyaya zvayakaita ndisati ndaisvitsa. Mari yedare yobhadhara. Ende watozoenda vanhu vakatozoita kutokusvina kuti uzotaura ndinenge andofunza kuti yakaisa. Pane chimwe futi chausi kunzwisisa here? Azvinzwa hanzi mari yedare dai wakataura iwewe dai wakaivhuna zvino hauna kutaura ukaramba wakanyarara. Eh, wada kugara naro banda racho. Iwewe ukauya uchitaura ndo zvandaitwa pamba. Ndopane pangandida kuedzotaura kuti inini ndakaudzwa inini masabhuku yakango yakango ya masabhuku yakangosvitsa yakangonzwa nyaya ndikasvitsa kune masabhuku. Handiti nyaya yake masabhuku ndiye anofamba nenyaya. Ndaisvitsa kumasabhuku masabhuku vayafona unonisani ndaita sei? Ndayaunoripo. Sabhuku yako ndiani? Mtoko, Donald Mtoko. Saka ndiyo yakafona kunoku kwandiri. Ini senda yanomhangara. Inyaya yekuti ndakavasvitsa nyaya. Vakati aiwa rega tifone. Vakatoti rega ndifone ndichiri papi? Ndichiri pamba. Saka iwewe chakubhowa stereki kuti uzogara pauripo pamanje manje chii? Ini inyaya yekubhadhara kuti ah mapurisa akunditi bhadhara ine mbudzi kunzi bhadhara. Saka ndiyanga ndonzwisisa kuti Iwewe chauri kunzi bhadhara chii? Kupara kupisiwa kwebanda nemupurisa anzi kuuya unondisunga. Tibvirei pamari yedare. Ubva ukagara apa uchitongwa kuti uyo azonzi ari kubhadhara eh, mombe. Iwe ukabvisa mari yedare. Ndakabvisa 40 dollars. Tipe 5 dollars. Vakunongotoona chikwereti uchiona kuti Tipe 5 dollars yacho manje manje. Ndiyo yacho yandoda kunzwisisa. Eh, kana ukabvisa 40 dollars it's okay. Ukasiya 5 dollars tip 5 dollars. Ndiyo yacho yandoda kunzwisisa yacho. Kunzwisisa handizivi kuti kunzwisisa kwakaipawo here. Chitipa 5 dollars ndochikwereti chako munhu. Ko ava vari kuda kubhadharwa mbudzi ava nemupurisa wekwamambo uyu ari kuya anondisunga ini. Vanoda kubhadharwa mbudzi ndiyani? Havana kuita basa here? Vakanopisa bantu. Zvimwe zvacho ka. Eh, vaita basa. Tsanangurire munhu zvakanaka. Anonzi. Eh, wakanopisa banda. Ndanani? Eh, tichimbotaurai Awa, aha, ana- but- ah, hanzi wakauya kopisa banda wakuda kuti uyu ndiye aite se Abhadhare. abhadhare anofanira kubhadhara banda iri kuti ritsve ndiyani akaruka Akaruka. Akaruka ndiye ngaabhadhare chi nokuti uyu haizvitarisiri tipe 5 dollars yedu Zvatopera Iwe haubhadharisi. bvise chine 5 dollars ubude Akaruka banda achiisira panzvimbo. Ndiye anobhadhara. Ndikuuya nayo next. Ndikuuya nokupereka izvozvo. Chuu chinobve papo. Gara pasi. Akomana, akomana. Chauri kumhanyira chiikepo? Nyaya yako yakanaka. Kuenda chete kotaura kuti ndazonzi handisiri ndinobhadhara. Ndozvauri kumhanyira. Aliva manditi sumuka. Unoombera wozosimuka haikona kupedzisa uchifamba. Eh? Mira mukomana ramba wakagara. Gara papo. Eh, mubvunzo wangu uri chizvarwa chemuno maMatope? Waberekerwa? Iyo. Hausi kupindura. Ndabvunza kuti uchizvarwa chemuno here paMatope? Sei ndabvunza kudaro? PaManhondo ndopaMatope. Muno mumwe hunhu unotsika zvinova zvinozikanwa nomumwe nomumwe kuti kana wasvika munzvimbo inonzi yodare unodai kana nyangwe kwasabhuku wako wacho wauri kuti akakurumidza kutsetsa nyaya kuno izvozvi zvawaita izvi ndozvikutotirakidza kuti nyangwe kwasabhuku wacho hauna respect. Chitakaita kuti uise bande. Handina nyaya ndikambotaura. Nyaya dzinenge idzi uchadzoka dzoka. Dzinoda kunyatsozikadzika nadzo imbishi. Inini nyaya ndatoyanzoitsvaga chitakaita kuti aise. Wakada kukurumidza tauro ini ndakuti warwara uri kuzvigadzira nyaya. Teerera nyaya yako iwe. Gadzirwa banda ari. Teerera nyaya yako iwe. Taurai. Apa uchikuteera zvotumbudzi zvechichi chapedzera anyatsodzoka kwauri chaiko chaiko. Because banda rinodudza rega. Sudziwa mufi iwe uri mupenyu. Uri mupenyu. Uri mbiri. Amai nababa wari- Uno mhosva dzakaita sei dzakunoisirwa banda? Tinenge ndovanhu chinyatsokuona ipapo. Asi mukanzwa here kutaura ukaita mukoma uyu achipedzisa? Ah. Ndiye akapa mhosva uyu. Munin'ina wake. Akazotaura futi zvaakataura kuno uyu. Tichakuwana. Kuti aa iwe iwe ukazenge takuona uchienda futi kudivi iroro tichanetsa. Saka pano nyaya pano kabvi Pane kadzita. Kana kadhati. Kugara kunoda mubara. Yeah. Ende hakuzoda kungwarira vanhu. Nawe shamwari. Ah, murege yaindita. Chiombera zvako simu. Ombera hako. Na, ndingazofamba. Ukuzokoroza. Kanonokerwa kudhara.